Ndakaitengesa matemba atete wekudandi. Saka mwana akauya akakurira matemba e 3 dollars. Saka tete manje dzanga dzato 2 months vakakundifosa kuti ah nhaimi ndikukanda mukando. Ko mari yangu muchiri kuitei nayo? Ndakati ah atete inini mari handisati sei handisati ndapiwa nevanhu kumukorekitomu. Vamwe vati handisati ndane mari. Ndikati saka ini ndoita sei? Bva ndaenda kumwana wangu kuti ndatumwa mari yanhati ndati tauda chi tauda mari. Zvakanzi na mama ezvino handisati ndane mari. Ge ndinoona mama papi pandikuvaka ka matineti ehuku apa ndinouya chikupa ichi ndokupai mari zveshuwa akaenda vauya namainini vaye vari namainini kumba saka vakauya vane 5 dollars amainini vangu vane dhora rangu rematemba rimwe dhora ranga chinzi ndiravo rake rekuti iye akanga aenda kunotora dhoroko ndokuenda uya nepela taini chenji handina dhora nza mama tatofone zvoso mari iri kudiwa ndoda kufonera kumba ndafonerwa kupi kumba anogara kwakanyuka ndakati ah zvino inini handina nhingi chenji panapa bva vambomisa motikari yasekuru vacho kwatsato bva zvazvona sekuru vacho haina ah, handina mari vatona mama chindipai mwana ndienda nditsvage chenji zvishuwa chenji yakashaika mwana bva adzoka saka ndifunga ah, vakasvika pakuenda kumasoko kwavaienda kumusangano ndo vaida kuenda nemari ini bva ndati ah saka ndota sei apa mari kunzi ngaiuye ndakuenda notumira pabhazi kuti mari iende bva ndayati ega ndiende kumanhera naye kumba kwani kwamainini pamwe chi vadzoka kwavanga vaenda bva ndasvika bva ndanzi ha vasati vatikumbira amai uku kwese kwamuri kutsanangura hakuna basa svikai pakatangira kurwisana kana makarwisana nemwana kuti ano chakaitika ndechekuti ndiri kumutambidza dhora akabva anti takabva tati tabva tasvika pekuti haukwauku hatina basa nako takazohwa so so ehe kurwa nemwana handakurwa nemwana ndakati zvawakatengesa nhingi zvauri kuti mari wacho mari hapana akati mama mari iri pasi iri kurefu tada kuendesa kubhasi mari yekuti ienda tinoda sei iri kudiwa ndopandakati saka ndota sei saka ndada kuita zvekufundisa kuti ani ndakutora chi ndakuchindipa hembe dzakunoita sei ndinotengesa Vandati zvona mama saka kana maina motengesa hembe ndozodziwana kupi ko mari yenyu ndakazokupai ndakati aiwa ini ndakutora hembe dzako kuti nditengesa chi hembe dzako asi kwanga kusi ndaida kutengesa hembe ndakuti akunzondipa mari nditengese mari kupi kubhazi aiwa kurovana ndakurovana naye makamurova here handina kurovana naye Ini ndakaenda kumusangano kwakati kuti kwanga ndiri ndichidzoka ah, hapana chandikasvika kuningirira kunzwa kuziva ndakazotonzwa inini pauya vamupurisa vouya votonditaurira kuti ndizvozvo zvaitika e, masungwa nenhau yakati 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 ndikati ho e ko andisungisa ndianiko kana kachishanu ndichendiswa mudare ke munhu andiendesa nhasi kudare raadotito aka ivo nezuro vakaramba ndo vakaramba kubvisa madhora ayaye vakati haasati waamambo regai tichibva zvino inini inini wacho regai tazvidwa sabhuku regai tikuenda straight kune mwana iwo ndiwo runzi wakarohwa naamai titaure zvakafamba sei chii chakaitika Mama vanondirova, mama wako vaya vakatora mbatya. Ndano mama mutora mbatya mari yenyu ndinayo. Ndokupai, so ndikarara. Ndibva ndazoenda ndati mama ndoda mbatya. Kusvika mupasira. Ndavana kunafa, vafara kuwanza mbatya ndadzokera. Kumba. Ndadzoka kumba. So mama Abereki. Regai ndikubatsire nyaya iyi ichiuya kudare kwamambo. Ndanga ndiripo pakamhan'arwa nyaya yakauya nepasi pamera ziso yakauya ichinzi iyo amai ava vakarwisa nemwana wavo vakamubvisa hembe dzese osara asina chinhu vadaro vanhu vakazomhanya iye akazobuda ndobva azopiwa dzimwe hembe dzekupfeka ndobva aenda kuna ambuya vake Amai vakatera futi kuna ambuya vacho vakamubvisa futi hembe. Amai avo ndokuruzira kwavakaita. Ndozvakaida kunzwa kumwana kuti chii chakaitika. Andinzwa kuti aida kutitorera hembe. Akatobviswa hembe dzakatotorwa naamai avo. Vakazomutera futi amai avo. Uyo apotera kuna ambuya. Akabviswa futi hembe ari kuna ambuya. Saka zvakuda kunzwa kuti zvakamira sei. Iwe unazotaura chokwadi iwe kuti zvakamira sei. Ah, aiwa ava mai avo ngavataure zvakandiudza nokuti ndii ndakanovasamona ndobva vandiudza inini chaizvo izvo ngavataure zvakandiudza Zvasiyana nezvandikutaura. Zvakafanana. Ngavataure zvakandiudza. Ini ndakamutorera hembe. Ndidzo hembe ndikutoziva ndakamutorera hembe. Ndakandotengesa hembe idzi. Ndakandotengesa hembe dzako idzi ndakandotengesa kupi uku kwamunonwira doro kuvabi yako ndipo ndikandotengesa hembe. Taita zvekutopopotedzana. Hembe dzamakatora dzemwana wenyu makadzitora pai? Hembe dzemwana ndakapinda ndakatora mumba make. Ane mukadzi here? Awa anga akarara nepanga papa. Ane mukadzi here? Eh, anaye. Makasvika mumba memuroora. Aya muroora anga asipo. Muroora Aya vanogara kwakanyoka zvakati haagare kuno. Anogara kwakanyoka. Mumba memuroora mandabvunza inini mamuzira. Eh. Munogara uyu kwamunanga mune hembe dzake kawo. Ndomumba memuroora. Izve Muroora haagare kuno anogara kwakanyoka. Ndati munogara munorara uyu. Eh. Ndomumba memuroora tikuwira. Ayo ini pamanzwi hatisi kunyatsonzwanana. Ndati uyu akauya semuenzi akauya kuno kwanditi. Alright. Handimanzwisisa. Chimirai. Ayo apa mirai munzwe vauya zvakanaka manje. Uyu mukomana uyu akabva kumba kwaairaramira nemukadzi wake. Eh, ari kumba kwakauya Uya pamba pababa naamai. Eh, eh. Handiti ka? Eh. Imba yaakanga ari ndo yamakapinda kutora hembe. Aiwa akanga atobuda panze. Asi ndoimba yandakapinda. Mirai, mirai. Aiwa imbomirai zvenyu pfavai. Munoona kuti amai dai mamuri vamwe izvozvi maigona kutaura chokwadi maingotaura nyaya yenyu zvakanaka. Munoona maitira muri kuita iyozvi iri kuvhura dzimwe nyaya. Zviri kujeka kuti uyu haaite imba mbiri dzekuti kumba kwenyu imi manochengeta imwe imba ine dzimwe hembe dzake. Kumukadzi wake woita imwe imba inochengeta hembe. Asi maona kuti nyaya yenyu iri kudzokera paya pekuti makasvika unotora hembe dzakapfekwa. Nokuti uyu haagari pamba penyu. Ane musha wake auya semuenzi akatouya nebhegi rehembe ro. Eh, bhegi rehembe wainaro. Wakaenda nehembe naye shamwari? Ayo ingopindura chete hungu kwete. Right. Right. Nyaya yedu isusu yasvika. Mwana uyu ari kuramba kuti handina kuuya nebhegi rehembe. Mirai. Pfavai. Imimi pfavai. Mwana wenyu ari kuramba ari kuti handina kuuya nehembe. Kureva kuti hembe dzakauyiwa nadzo dzaiva pamuviri. Ndodzaiva akapfeka. Ndizvo zvandi? Handi ndidzodzi dzacho idzi. Right, nyaya yedu iko zvino yasvika manje. Pindai. Pananga ndiri inini, handika? Mira, nandiri pokuti amai ava, mira ndizweka, mutepa, handika? Abvunza mubvunzo amai ava kuti taurai chaizvo chaizvo, handika? Zvamakaudza inini, handi mwana, handika? Ava, tinoda kuti havana kusvidudza. Handika? Zvoreva kuti uyu ane mamwe mazwi aakabata, handika? Anovapesana akutorwa pi mudare, handika? Tati pindurai avo zvamakavaudza zvavakubvunzai avo. Asi Tifambe. hembe ndizvo zvandataura kuti Ndizvo zvati- hembe ndakamutorera hembe. Handisi kuramba ndakamutorera hembe ndakamutorera Baba hembe, yamai ndakamutorera hembe. tati isusu mutepa ati taurai chaizvo chaizvo zvamakandiudza nekuti zvakuda kupesana zvinoita kuti zvipure zvakamakamuudza uyu zvamakuda kusiya. Awa, ivo ngavandibatsirewo kuti ndakutaura zvakada. Ya, iyo nyaya yevavo Ya, tiisiye. tisaita kuisiya. Manzwa here kuti mwana wenyu ari kupupura kuti hembe dzandakauya nadzo adai so ati ndidzo dzidzi. Ndidzo dzidzi. Iyozve shona iyoyo chete. Yeah. Iyoyo shona iyoyo chete inorevei? Ende imimi makatora shoko ramuri kuti zvenyu makatora muri kurirerutsa kuti ndakatora. Makamubvisa hembe akasara asina kupfeka. Nekuti uyu izvozvi muri kuona mukomana uyu paari kutenderera ava ndaamai vake kuti aite sekuti ari kuda kufumura amai mudare kuti amai vakandibvisa hembe ndakasara ndisina kupfeka. Ndonyaya yekumuremera asi ari muchidimbu angotiwa hembe dzandakangoendaona ndidzodzi chete. Ivo vari kutendawo kuti ndakamutorerawo hembe ushuwa Saka vakatora ndakada dzipi? kuenda kunotengesa. Saka vakatora dzipi? Mubvunzo. Tiudzei kuti makatora dzipi? Hembe dzacho bhutsi ndidzo dzine trousers asi hembe anadzo soko andi kuchinja kwauya kuno atouya achinja. Makatora bhutsu ndidzodzi? Ehe, ndidzo dzakapfeka dzidzo dzexekiti nechijaketi asiya kumba. Nejaketi. Eh. Regai titaure muchidimbu tichidai amai. Zvinonzi nyaya haibvumiwo sadza. Manzwaka? Ta makurukota vatoona kudhara kwawira nyaya. Zviri pachena kuti muri kududza imimi kuti makamutorera hembe. Zvambotaurwa zvomumba mwana wenyu akati zviri pamiri pangu pano ndizvozvi zvamakatora. Mukunzwaka? Eh. Saka padaro nyaya ibvumiwo sadza. Tatoona kudhara kwawira tsvimbo neino dohwe kuti dohwe raenda apo tichanhonga apo. Vanzwaka? Ehe. Regai tibva tangoikombera. Sabhuku manzwa atadza kutaura because vadzimai vasabhuka. Vanhu vachitotaura vaitoti sabhuku akuda kutoedza kuti nyaya isabude. Ndosaka tikutoti isusu regai mambo mugadzirisai makuna kuna aya haatenderwe munyika menyu. Ndosaka mvura dziri kutadza kunaya. Hanzi akasara asina kupfeka uyu murume uyu. Abviswa hembe naamai. Vakamuteera futi vakamubvisa futi apotera kwanga akapotera. Chimina makuna kuna zvitenderwa amai. Zviri kunzwa zvamakaita. Handichada kana kumubvunzo kana kuti muchapindura miti zvamakaita hazvitenderwe munyika medu pamunzvimbo madotito zvamakaita ndovanonzi makuna kuna. Ndikuzvinzwa ndanga ndichida kungokumbira ndibvunzewo kuti munhu akanga aripo wacho ari kutozviziva dai ange kana wacho akaizomhangara acharuda ndiripo noti mwana kupura wega ataura kuti ndakadai zvese ari kutaura kuti ndakahamunzwa zvaari kutaura wega uyu ndiye ari kutaura izvozvo zviri kunzwika amai. Inzwai amai, mbatya dzaabvunzwa kuti dzawakauya wakapfeka ndidzodzi. Zvakanzi ukauya nebhegi here raungaona riri rimwe mbatya rakanzi kwete. Mbatya dzawakauya nadzo dzakanzi ndidzodzi. Kuratidza kuti ndidzo dzakaita se dzamukabvisa. Alright, muchidimbu pamwe hamuna kunzwa nhai shamwari pawakauya ukauyawo nepaper bag here imwe trouse nedzimwe bhutsu mupaper bag paper bag kwete bag eh dzawakapfeka chimirai aiwa tinoda kuti vajekerwe mapanzwa here amai aiwa patinoda kuti imimi munyatsonzwisisa pari kutorwa nyaya yenyu manzwa here zvataurwa nemwana wenyu ataka atenda here pekuuya nepaper bag yehembe 2 trouse nesheti apatenda handiti ka ndipane nyaya yacho Imimi amai, hatisi kuti nyaya itwiswe kuti other way round. Pandambonzwa kuti amai vakabvisa munhingi, tazoita sendokona kuti ashuwa asiri nyakutumbura chi umwe asi kana nhumbu chaiyo ndaamai. Manzwa? Kana nhumbu chaiyo ndeya ndaamai. Saka imimi hatide kuti twise nyaya yekuti isvike papa. Matenda kare makati aya ndazvinzwa ndikatadza muchitenda kuna changamire. Chiregai changamire vachiita nyaya. Regai tingapedze nguva ndinongoda mbudzi mbiri chete dzemakuna dzamunonza kwamambo zviri kunzwika zvamakaita zvitenderwe kuonera mwana akura kudai munhu ane mukadzi unopinda mumba make imomomo muchinotora hembe muchimufugura akarara zviri kunzwika mai ndati inini ndikuda mbudzi mbiri dzamunozouya nadzo kwamambo zvemakuna kuna zvamakaita izvo hazvitenderwi hatingatauri tingamushedzere mawitness ese kuti huyai vevillage vaone tine mawitness akawanda tati isusu ndoda mbudzi mbiri dzinouya kwamambo dzekuchenura zvamakaita izvo zviri kunzwika Hameno munotsvaga ndisabhuku ava savaripo vasabhuku munenge vanotsvaga mbudzi idzo vanokubatsirai yapera iyi itai toda mbudzi patinosita svondo inouya takajamba svondo ino inouya yacho toda mbudzi mbiri dzive dzekuchenura Imimi asi mwana wenyu uyu, madzimai enyu kani madzimai awo ekaka ndiwo zvanokuti imi ndiwa mbudzi nyora yavo sabhuku vachera Ya, pamusoro iyi nyaya ya sabhuku Mizaza yamai Mizaza iyi yakomberwa naChangamire. Nyaya yakomberwa ichinzi chimina uye makunakuna kubvisa mwana ava nemusha wake mbatya kana kuti hembe. Nokuda kwaizvozvo amai Muzaza vanofanira kubhadhara mbudzi mbiri kudare rino panext sitting yedu inova musi wa 22 uri mwedzi iwo uno. Tatenda. Mbudzi inomirwa na 30 dollars kana zviri 260 dollars kana dollars dzifamba. Ndachikumbirawo iso svondo rimwe racho matero chipiri Masvondo maviri ari pamberi. Ya pamberi izvozvi. Harisi svondo rimwe chete. Masvondo maviri ari kumberi. Kubva nhasi kwasara 2 weeks. Angaisire chitatu. Pane vasaiswa ruchina kana chachitwa chikumbiro. Eh, chikukumbira. Vaisere china. Next yacho. Kumbira. Saka tidaro Endai zvenyu munoisirwa magetsi amataura iwayo matowedzerwa mamwe maviri kureva kuti patova nemwedzi. Endai zvenyu amai. Thomas Mugari azowanika aripo. Aripo. Alphonse Vuruse. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.